Kweduno mabuja tauya nonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi nosere mumwedzi uno waiyenya mavhuvhu. Ipapa rekai titandewo kunyepai tichifara kuti watakakukunyepai svondo rapfuura uya tendai musandiriri. Aripo akasungiwa nonyaya yekuita zvinhu zvomutsepwede mukanzuru yokumudze abatiwa nomhosva kwaipapa atopuwa mwedzi 36 kana kuti makore 3 arimo mujeri nomutongi Chiedza Gati. Tiri kuzvitenda izvi, tiri kuti zvakanaka izvi. Tamirira manje kuti tione kuti royal round achaitiwawo sei. Tinenge takamira ipapo tichikunyepai kuti zvii zvinenge zvitikaira. Dziso takatoisa ipapo. Idio makore 3 mashoma asi tiri kufara kuti anombomugara mukati. Tikai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei. Wamunangarwa wasimuka kubva munyika wachienda kunyika yewaChina kuti kwai ipapo wari kuenda koita urendo hwenyika pokare nokuzopinda musangano inonzi Forum on Africa China Cooperation FOCAC. Rekai tigoona kuti zvimwe zvawachaburika nazvo ikweyo. Tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe kwai wachiwenga ndo wari kusara wachiwenga nokuona kuti nyika iri kumira sei. Tinoramba takazviringa ipapo. Apa kwaburitsiwa nyasi kuti kwai mumwe akamboita mukuru wemasoja churu Brigadier General Ndabambi kwai watisiya, kwai andomukira kugwa achega achibva amhanyisiwa kubhindura pazvanonzi asvika ipapo nokutonzi aiwa atisiya achiripo bauyu. Rekai tindoti mweya wache uzorore murugare. Hwendo huno wari kuita kupera mbodzi idi. Rekai tione gore rino rinopera bata benhuka pokare pahirosi papa. Rekai tione kuti zvinosvika rini izvozvi. Asi wari kuita kupukuta chaiko. Haidi kwai rufu mutongo uriba anotiza. Kana randosvika bheura rinoita kubheura mhanduwe. Siya wakuya chaiye zvaita COVID zviya ndozviri kundoitika ipapa. Hwendo huno pahirosi papa chatoda kutowakiwa chaipo kutoti vanhu waite kunge wari kuda kugarira mapfene ipapo. Nokuti wari kupaenda idi. Rekai tirambe takazviringa. Hopo reching'ono hagotainikiwa kutoti akanga atovhurisa imwe sangano rakanzi Save Our Hospital Zimbabwe akarinyoresa kuBritain. Pariba anyatsoziva kuti rakanyoresiwa so kambani chere kana kuti so sangano rakazvimirira regani kana kuti so sangano rorubatsiro. Rekai tigoona ipapo kuti zvinenge zvipera sei nokuti mumasure agonyora achiti inini tagoita kuti kuite zvinhu zvaunziwa zvomamiliyoni nomamiliyoni. Hehede. Kuno vanhu vakubvunza kuti ko chitinyepai kutoti kana makaunganidza mamiliyoni nomamiliyoni akaferefetiwa chere kuti maridzo dzagotekaidziwa sei nokudii audit pachirungu kutipei kuti zvakabuditsiwa sei. Abva atanda ipapo kuti inini ndandiripoba paisenzesiwa mari nopaididi ndandiripoba ndini bandaiita izvozvo. Idi zvakareketiwa nevamwe kuti manyepo ano makumbo mapfupi ndozvaakiitika ipapa. Rekai tirambe takazviringa. Kumwe kubhemana nomabheura kuda kuitika kuvanhu vanopikisa hurumende kana kuti vanoti vanopikisa hurumende kwakaita kunyangariwa. Promise Mukwananzi kureketa kuno aburika ari kureketa kutoti Freeman Chari agopuwa mari akatengesa kuti zvinhu zvaakaburitsa kuti sarudzo dzakadii zviya. Pachiri bari kuziva chokwadi. Izvezvi yasvika nguva youpenzi manje kureketa kuno. Rekai tirambe zvedu takaringa. Azoburitsa hacha akati ndikukumbira regerero nokudidi. Asi pane zviri kuitika ipapo. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Namatai kwekweza Robson Chere pabodzi Samire Gbenzi wanzi wagobenuke kudare zuva rochina mumwedzi uri kuteera iyoyo. Ticharamba takairinga nyaya yawo kuti inenge ichipedziwa sei. Asi tiri kufara kutoti Meli Bruce Moyo
agonzi apuwa bhero romadhora 100 okuAmerica. Tikuramba tichizvitenda izvo, dai zvaenderera mberi zvakadando. Tiri kufara ipapa kutokunyepai kutoti wanhu waye wakanga wasungiwa wachinzi wari kuita mutsepwede munyika wari warendo, umwe wokuCzech Republic pokare neumwe wokuUganda, aiwa waendesiwa kudzimba dzavo, waendesiwa kunyika dzavo. Mutongi agoti aiwa paribe nyaya kunobva wachiendesiwa. Tikuramba tichindotenda kuti waendesiwa waribe kukuwadziwa, idii zvakaita kunyangariwa. Toramba takazviringa hedu kuti zvinoita sei pamberi papa. Kwaino achuchiso hurumende wada kuti wagoende kumuzinda wamadzibaba Ishmaeri koita zvokuringa nokuferefeta ipapa kuti madzibaba wagonyoresa cherewa pwere wanenge wabariwa ikweyo, pokare kana kuti wanhu wanenge wapfa wese ikweyo wagonyoresiwa chere kuti wakapfa, pokare kuti kwakaitiwa nyahwa chere ikweyo kumuzinda kwamadzibabako, nokutoti kwaika nyahwa yese inoitika munyika unofanira wapuwa mvumo wekuita nyahwa nomapurisa, inonzi burial order pachirungu. Ndikaiti zviringe ipapa kuti zvichaperera papi. Tiri munyaya dzakadari zvi, ko mutungamiri wecheche yo United Methodist muZimbabwe Bishop Eben Niwatiwa kwaino vanhu kuNigeria takawabenhutsa waita mutsepwede munyika medu. Taizvidaba zvawanga wari kuita, wakapinda munyika medu wachiti iwo wari kupinda koita urendo, asi iwo wakutopindawo koita zvosarudzo dzokucheche kwawo, zvinova zvinhu zvakavhiringana nokuwapa mvumo kwatataita kuti wapinde munyika. Kuno iwo Bishop Niwatiwawo nozuro pawakabenhuka wakanga wari kureketa kuti aiwa ndiribe kudzingiwa ba kuNigeria, ndakandoenda ndikabva ndabatsirwa unzi kai uchengeteke, tobva takuita sei, tobva takuisa uku kuti ubenhuke zvakanaka. Kuno kuNigeria pawakazvimbwa izvozvo wakati iwo kaiti mutanike pachena murume uyu kuti aiwaba takatoitawo kutandanisa munyika medu tiri kumudaba kuti ari nekuti anoita mutsepwede. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko, asi rekai tirambe takaringa kuti ichaperera papi. Izvezvi paribe chimwe chawazoreketa iwo Bishop Niwatiwawo. Kuno vanhu 10 wapfa kunyika yeSouth Africa wariwo kuZimbabwe. Vanhu vanga vari mubhazi ramuzanzi ranga richienda kuJoburg, wapfira panzvimbo yoMakadho kuLimpopo kuku. Kwai vakadzi 5 varume 5, tikuti mweya yawo dai yazorora murugare. Kwaino akapona ipapo. Pari kurwadza nokutoti muchairi aribe kumira apa painodonderedzwa romugwagwa riya traffic circle pachirungu. Kunobva ari jamba zvisirizvo, kwakutadza kuzoziva kuti oita sei nobhazi, kwakutogwa naro bhazi paye wakomana pakaita kunyangariwa. Tikutoti mweya yawapfa dai yazorora murugare. Kuguta roHarare kwai nzvimbo inochenesiwa mvura yoPrince Edward Water Works kwai izvezvi yambomisiwa kusenza nokutoti madhamu anoipa mvura achiribe mvura tsvinu. Kunorekaiti zvione kuti zvinosvika papi wakomana nokuti mvura muZimbabwe muHarare mumu manetsere ayagara ichiita. Kuno izvezvi kana watobisa pokare kumwe kwainochenesiwa pakaita kunyangara chaiko, asi rekai tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinoperera papi chaipo. Wozesa izvezvi watoita kuti vanhu vaone chekudoka vachiseka nokutoti zvaburika kuti kwai wagopuwa mubayiro wokuti ndo kambani yakaita tusvinu kumakambani anga ari kuita zvinhu kuZimbabwe Agricultural Show. Ipapa unotoona utoti wanopuwa mubayiro wokuita seiko, iwo wari kutadza kupa vanhu magetsi. Ndo zvinhu zvawakaisiwa kuti wange waripo zvokupa vanhu magetsi. Kuno unobva waita kuona kuti aidina yawe zvemunyika medu zvinoita kusekesa chaiko, asi zvichirwadza. Tikaringa mutambo ipapa kwaika mabhiriyati ati ndabenhuka, kwai agonyengererwa kuti abenhuke kuti atambe pokare kumutambo wakomana
kumawarriors. Vanhu ava vanoramba vakandobatirira patunhu turi bebasa. Tikaiti dai anga atogara hachekwa anga ari ikweyo, muchaona ipapa ari bebhora svinu raachatamba pamuchinda uyu. Regai tirambe hedu takazviringa kuti zvinoperera papi. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno, Homa Hawks kuSouth Africa wanoringa vanhu vanoita mutsepwede misvinu yomarirefu waiwagotosunga anonzi Jacob Botha ano makore 42 pachirungu, nokuti kwai agobira vanhu achiti ndiri kuita inonzi steadfast yekuti munhu ukaisa mari yozonzi ichabereka unobva wapuhwa yaingidzira yapetiwa, ukatsvakawo wabi yako wairi washanu wanopindawo pasi pako wobva wadi uchibhadhawa munhu wese wawapinza uchibva wabhadha. Imi mari inonhongiwa barume inosevenzewa kuno ipapa agowagwachamura mari inoita mamiliyoni 23, 23 million rands pachirungu. Aidiwo. Regai hedu tirambe takazviringa, ticharinga kuti zvichaperera papi. SIU wanoringa nyaya dzakasimba-simba muSouth Africa mumu wagototi ipapa wabvumiwa vanhu kuti wabate zvinhu zvowanhu zvinosvika mamiliyoni anopfuura 50 chaiwo wakomana, nokuti mari dzawagosenzesa kutenga zvinhuzvo mari dzakabva kune inonzi National Lotteries Commission. Kubheja kuya kwaiitiwa nevanhu vachiti toda kuhina imi pakanyangaritsa apo. Asi regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Pokare nyasi dare reparamende remuSouth Africa ringe rino maMP ari kuitora mhiko, wairiwo EFF watora mhiko nyasi. Ipapawo pokare mukondo wesizwe yenge inowayo wana kusanganisira Papa Penny naBrian Molefe wanga waripo wachitora mhiko dzokutanda kuita maMP aidi kunanzva nhako dzakakora. Papa Penny ndiye agoridza mhanzi tichikura, nanyasi achiri kundoita basi izvozvi. Regai tirambe takazviringa izvo. KuZambia vanhu vazhinji vashora fani zviri kuitika ikweyo nokutoti bato roUPND riri kuita kunyangadza zvaindoita bato roPF ndo zvarakuitawo, kutoti ipapa nyasi waenda kopfika nhepfenyuro yoredhiyo kuti ida kuitirei ikatomboka nyai naHarry Kalaba ari munhu webato rinopikisa hurumende. Muitiro wakadari ndo wakanyangaritsa. Zvawaiitiwawo pokare ndo zvavakubenhukawo kuitawo kufunda kwacho unobva wakusaya kuti kuri papi kana zviita kudari. Regai hedu tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Apa kunyika yoBotswana izvezvi kuri kuita kunakidzira, wari kuiringira zvavo ipapa kuti kana wakapedza zvauri kutanda kuita zvokunadzira pombi inobva nomvura kuna Zambezi chaiko kusvika kunzvimbo yoCameroon makiromita anopfuura 400, nyika yavo inenge yapfumbura. Vanhu vokwavo vanotambura bamvura. Isu kwedu chinguri takanyepiwa kwaya kuti kwai Matabeleland Zambezi Water Project wachiimba wachindoiimba paribe chakazomboitika mabuja. Kwedu uno tunoita kutambisiwa idi. Regai hedu tirambe takazviringa. Apa vari kufara pokare, mufaro wavo wakapitiridza nokutoti Starlink yakusenza munyika yoBotswana. Kwai pamwedzi pega pega unenge uchibhadhara madhora 50. Zvavo wabi yedu zvavo tandowirawo shuwirawo kuti kwedu uno zvichimbidze zvaitika. KuNamibia vanhu vari kuita kufara padandemutande kuti nyika yoNamibia yaramba kuramba kuti chimwe chikepe chakatakura zvombo zvohondo zviri kuenda kuIsraeri chimbopinde pamvura dzoNamibia chipuwa zvekuseenzesa noNamibia. Waramba ipapo. Tikati aiwa zvisvino dai matoenderera mberi makadando. Pokare Namibia yaita danho rakanaka, vaida kuuraya nzou dzinosvika 70 chaidzo, pokare nombizi dzinosvika 300, pokare nedzimwe mhuka dzakawanda dzinosanganisira nyati, kuenda kumboboni, zvese zvinoenda zvakadaro. Wada kuuraya dzakawanda kuti wakone kupa vanhu wavo nyama kuti nzara ireke kugoramba ichivhiringa vanhu. Ndokufunga kwehurumende inoda vanhu vayo kawo. Kwedu uno paribe ari kuzvifunga.
pokare nomumiriro zvakaita izvezvi nyangwe vakatoda kuuraya nzou dzinosvika churu chibodzi chaicho kuti vakone kupa vanhu nyama yo inosvika kunesu isusu vana Thabwa inondogumira kaakuwasvinu nokuti ndo zvagara zvindoitika. Mukaringa maitiro azvinoita zvokomandi zviya munobva matoziva kuti muitiro wacho wakaita sei. Asi rekaiti dipfame kwanyasi mambuja ndini wenyu mhandiwewo nawo.